Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip news ziri kupisa ziri kutendera pa social media. UK based entrepreneur Olinder Chapel achinyomba se wicknel. Mlongozi mega ndiye akatanga Olinder asazopindura manje zvatarwa na wicknel because wicknel adedzera kuti enda mari yako ma 2 cents ekugeza chembere kunze uko. Saka pindura Olinder Chapel achiti iye, you have spent Zanupf money. Zanupf is your sugar daddy. I am self-made, self-financed, self-made millionaire and hizi maslay queen awajaira kutengera magaro futsake. Ndo zvatarwa na Olinder Chapel because iye wicknel akadedzera kuti iwewe unowana kuma 2 cents une jealousy twaunoshandira kunze kwenyika. Saka apindura Olinder Chapel achiti imari yeZanupf, imari yenyika, imari yamuri kubira vanhu, mbavha dzevanhu, time varakashe. Saka vazukuru vambuya nenda vazotaura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Mumwe munhu yakati Olinder wenyika wataura chokwadi, mumwe munhu akati pakuti mari yepati wasvedera pedyo nechokwadi iyo imari yenyika. Mumwe munhu akauya akati iye ava ndivo vanonzi vanomirira vasikana havasati vanonzi vasikana havasati vasvika. Mumwe munhu uya akati zvikafamba mushe weekend ichanakidza. Munongoziva mega guys, ndo nyaya iripo. Mumwe munhu uya akati she's true, it's Zanupf money and those cars are only awarded to their besties. Arikudedzera kuti mari idzi dziri kupuwa, mota idzi dziri kupuwa vanhu dzagara dziri kupuwa almost vanhu veZanupf chete. Saka imari yenyika vanhu vari kuba gold, vari kuba zvese. Iye sewicknel tomuziva nekuti akaba mari yemagetsi ekugwanda paifanira kuita project yemasolar. Saka vanhu vari kumirana Olinder Chapel vari kudedza kuti aiwa zvako sewicknel izvi hazvina basa, uri kutotivhairira kutaura zvisina nebasa. Iwe tenga maambulance, utenge mishonga yekuzvipatara kwete kuti nyaudza. Apa uri kutengera vanhu vano afforda. Thank you so much guys, don't forget to subscribe.